Yes. Hello, everyone. Very good morning to you. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Pane kanyaya kandayanako kadiki zvako ka comic pastor vanonziwo Prosper Ngomashano vandofunga vazhinji munovaziva vanoita zvemakomedi. Saka pane ichi post yavakakanda pafacebook page pavo vandofunga vanga vari kubhichi here kana kuti kuchii kwanga vari vakatota. Saka pavanga vakatota paipai pane chipiki ravakakanda ndeiro ravo iro pakona apo ndiko piki ravakakanda vachiti sama yakuita se yakuuya vakabva vatanga kuhendwa nemafanzi manje vachinzi comic pastor vane kadora. Saka ndo video randangogadzira kuti nditese ngozivisa mafanzi eBombshell Television. And if you're new here, don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshell Television. Pane reply futi yavakazoita se yavakazokanda comic pastor vachitaura kuti handina kadora kumara musandidaro